Mambo. Kuzvipa mugano kune nzira dzokuzvibata tikada. Tosiya patada kujambamura semutambo wepada. Kuti pave nepekugumira tisingaite mazvokuda. Kana nhasi kushandira pamwe semamasi ndizvo zvazvinoda. Kwedu tinodya nehama mutogwa nehangamwa. Tisave tinotora zvinhu kumasi. Zvavaive nazvo nhasi mangwana bobata pasi. Ivhu rakadenga yatakarwira mariri tichaisa mbeu pasi. Tisarivara rivire tarasa zvakananga chirangano. Parinobuda tichitevera gwara romusangano. Tande mumatsimba kutevera zvatakanga takananga pakutanga. Bhadharai zvamunotenga muri pamakwereta. Basa haritwo masiya ndaita. Tsoka dzevana dzinotsika pakatsika kaya kevabereki. Mukusiyana kwamabasa tiri mauta anorwira kusimudzira nyika yekwedu. Mitauro mitupo isingatipatsanuri asi inosunganidza ukama pamagariro nemiganho yedu. Mambo. Kune nzira dzemasoja dzekuzvibata nadzo. Tererai mitemo yose nenzira dzakanaka. Tisave tinotora zvinhu kumasi yedu. Dzoserai zvimwe zvose zvatogona kuverengi. Taurai zvine tsika kuruzhinji rwevanhu kuti masi inzwisise zvakananga musangano. Bhadharai zvamunenge matenga nenzira dzakanaka.